Zinara yochema-chema panguva ino nevakomana veZANU-PF vasiri kuda kubhadhara matoll gates. Hazvipere mushe, panguva ino pari kunokonzekana munhu uri muZANU-PF une that card ndiwe munhu unokwanisa kuoverrida pamwe chete nekusabatwa nemutemo. Panguva inoyi toona kuti Zinara yoya ichigara pasi neZANU-PF ichiya panguva ino ichiti aiwa vakomana zvakuitwa nemaZANU-PF members enyu vari kuona kuti vari kuzama vari kuramba kubhadhara mari dzishoma-shoma dziri kubhadharwa nemunhu wese. Don't subscribe all icon on the bell icon. Tipita panapa mu The News Day vanoposta this post yanzi Zinara pleads with the ZANU-PF over toll fees. The Zimbabwe National Roads Administration Zinara has pleaded with ordinary and senior ZANU-PF officials to stop abusing toll gates amid concerns that roads activists are refusing to pay passage fees. ZANU-PF chairperson Opa Muchinguri Kashiri last year confirmed that the party had received reports of its member refusing to pay toll fees across the country. Muchinguri Kashiri revealed this at the party's annual conference in December last year. Ndomasvika vari kuda panguva ina tiri kuona kuti aiwa Zinara yonawo yotobudawo pachena ichiti aiwa vakomana veZANU-PF inowo kuti ndine utonga ndime nemapowers, but chikuitaiwo semamwe macitizens zvinhu zvakaomera munhu wese. Kune vamwe vanhu vatoti nemabasa atooneka kutonzi haasi toti decent, mabasa iwo haananyatso kutomira zvakanaka, but imimi semaZANU-PF supporters manyatso kunonzi hakuna vanhu vari rich muZimbabwe savanhu vasapota ZANU-PF, but at the same time munonekwa muchifamba nemota dzemusangano but munoya muchiramba kubhadhara aiwa matoll gates. You say you are patriotic but you are not supporting your own country. Mashoko ari kuda panguva inoyi zvinotonzi zvakatouya zvikatosapotiwa zvikaproviwa nana Muchinguri Kashiri vachirivhila paannual party conference vachiti aiwa maripotsi otakamarisiva ekuti kune vanhu vari kuramba kubhadhara matoll gate fees. Mbotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mapinda comment section medu mufunguro enyu, subscribe, like, share on the bell icon.